Varora tiri kutaura nezvenyu panguva ino iyi because there kunenge kuine a lot of things that will be coming through our ears concerning isu varora nemi varora. Varora takambotaura vhiki rapera nyaya yekuti kana mukapinda musha mevanhu stop kudestroya family yamaona yakamira, motora zvinhu zvamaona mumba mevanhu moenda nazvo kunotaura kunext door kuti chokwadi vamwene vangu ndakavaona vachihura vanenge vari kufambidzana nanhingi, son of your damn business, right? Nhasi ndikuuya varora ndichitaura kuti kana ndichiti kuparadza, mirai kuparadza vana vanyamunhu varora. Kana muchinge maroorwa nevarume venyu mukapinda mumusha, anditi hazvikupi passport yekuti makukonanisa vana vanyamunhu. Unofanwa kuudza zvokuita murume wako. Imba ndeyako, anditi unoita zvaunoda mumba mako nemurume wako. Asiwo pane mamwe mafamily issues ekuti haufanirwi kunge uchikwana maari. Zvikuru sei panonetsana vana vanyamunhu, murume wako akanzana nasisi vake, stop kupindira pakati, stop kuhotspota nekugaslighta. Nekuti murume anotozvita nemakuhwa, anouya kudza kuti zvikuita nasisi vangu ufunge vazodai vakadai vakutora mashoko akati, iwe wobva watora mashoko aya. Vana vemunhu wani wakutora mashoko aya wakutsinidzira kuti vagara havaiti maura anonetsa maritend soldiers, handiwaona wakuita makuhwa kugaslighta. Mangwana vana vemunhu wani chero vakaita 3 years 5 years 10 years vasingataudzani, but vana vemunhu wani pachiita dambudziko rekuti vanofunga kutosangana vanotodanana, vana iropa rimwe chete that is running through their veins. So the fact yekuti iwe waroorwa uripo uri kutonga unotonga murume wako hazvisi zvinokudza kuti ucharamba uchitonga murume wako nekusingaperi. Pane mamba kuti unoita uchidzora mabreak, dzorai mabreak, musiye vana vanyamunhu vakonane vega vagadzana vega. Iwe uri muroora usapindire nyaya dzimwe dzausingasivi. Kana usina kukumbirwa opinion yako, kana usina kunzi maiguru pindirawo mugadzirise, sometimes mira kure because inokudzokera. Pomwe pacho ndiwo unototora mashoko woenda kunogwisanisa kuyeni mashoko kuti sisi wako wakazodai, mangwana sisi wako wakazodai. Hama dzemurume wako haudzidi mumba mako, hama dzemurume wako hautodzidi mumba mako, dzako dzinogara dzakazara mumba kuti facha. Asi dzevarume wako dzemurume wako havadiwi pamba. Tinozvisatwa nati tine varora vanonetsana, handiti vanotsanetsana zvokutodaro, but pamwe pamba kuti you have to try and accommodate them, handiti nozvokuti hauchadi kuvaona mumba mabhudhi vavo mumba mehanja dzavo zvachose. Asi vekwenyu vanogara vakazara, vakauya vatite kudai so mumba imomo, even vakauya 2 days vachidarika firiji chaiche vakangoguma chigumo chefiriji kudai so sora vanopiwa kuita sekunonzi vaya kuzopedza dura rose. Kumwe kwacho varoora ngatite chizvidzora tozviziva kuti makaroorwa nehanja dzedu maapanyanga munhu wenyu ndimi pillow talk and what not munoita muri tu. Itai nyaya dzenyu, but siyai nyaya dzekuti munoinvolva, munozopedzisira makutaura varoora muchigasita muchitaura ava regai vapedzera nevanyayani vana vemunhu wani, regai vapondane vana vemunhu wani. Muroora usapinde pakati, rega kufambisa mashoko, rega kugwisanisa muroora, rega kugwisanisa. Paimba yevabereki yakasiyiwa nevabereki, uyu hatichadi kumuona pano, iwe ndiwe mwana mukomana, unofanirwa ndiwe wakutoudzira murume wako zvokuita kuti vamwe vana havafanirwi kugara pamba apa because vana vasikana. Wakutozviona uriwo uri kurwa naimba iyi yatove yako, wakutozviona uriwo uri kutomiramira payadhi pausingazivi kuti zvidhina zvakavaka imba iyi zvingani, zvausingazivi kuti foundation yemba iyi yakatanga sei, zvausingazivi chichakaitika kuti imba iyi zvanga yakamira. Iwe wakutonyengera murume kuti vamwe vasikana mahure ngavaende vanoroorwa, ngavaende kwavanonogara, vanogara ikoko alipana pazvichaiti because vanhu vakaroorwa. Ndiani akakuudza kuti vasikana vakaroorwa pamba pavo havachadiwi pavabereki vavo vafanirwa kugarapo? Ndini akakuudza? Iwe uri muroora ukarambwa pauri papa udzokeri kumba kwavabereki vako here? Saka ava vari kuramba kuti vadzoke kuzogara mumba pavabereki nokuti iwe uripo chi. Rega vagarisane, muregai adzoke mvana, mupei 1 room yake agare mu1 room imomo. Ko muri kubatikana nei? Kazhinji kacho mukanyozvitarisa vakadzi tinonyengera varume vedu, ende varume vedu tine kamwe kahold katiinako so over our own husbands. Yes, it's so good, zvakanaka mukadzi wese anotoda kuve nehold pamurume wake, but hold yedu iyi ngaive hold yezvinhu zvakanaka, kwete hold yekuparadzanisa vanhu, hold yekuparadzanisa vana vanyamunhu, hold yekuti kana ndisirini anotononzwa kumukadzi muroora ndiye ari kutonga mumusha. Hauna kupinda mumusha mevanhu kunotonga varoora, makapinda mumusha mevanhu kunoroorwa, makapinda kunoroorwa. Musagwisanisa vana vanyamunhu, musaparadzanisa vana. Regai maritend soldiers adzoke pamusha, kana adzoka oindia epinherera vari vakatsvaga vari vega vakadaro, oenda kuvanochemera kuna bhudhi wake. Wautorwadziwa akanzi sisi vangu vari kutambura vana pekugara, ndakuvatumirawo ka 1000 rands wane pekugara. Unomira kudai kunge mweya wetsvina kuti kupiwe imari iyoyo, havapuwi ngavari yekutamba. Mwana wamai vake arida kumubatsirawo, iwe kwenyu every month unoendesa mari, mwedzi wega unoendesa mari kwamai vako, but ka 1
kakumbira tete ava kuti hanzvadzi yangu zvinhu zvakandiomera ndibatsirewo, haudi muroora, haudi kuti vabatsirwe, because I don't know why musadaro varoora. Pamwe pacho zvamunoita imimi zvinodzoka bheki kwamuri, makanganwa kana kuvana venyu makanganwa zvinodzoka bheki kwamuri. Musarwisanise vana vanyamunhu, siyai vana bhudhi varume venyu nevadzikoma ake nevanina vake nemadzisisi ake vakora nepachavo. Stay out of it, stay away. If it does not concern you, stay away from it. Usapindire pausingakwani, because varoora muri kutonetsa. Vana titonetsa tozviziva handika, but pane pambokuti varoora pachonaka munokuendererawo enda tisita zvana kuti teko zvinotora zvevaroora nguva yanati tichataurawo ichakwana. Antimazviona, siyai vana vanyamunhu vawirirane, musaenda kunoroorwa kuti muparadzanise kuti vana vamunhu, vana vakaberekwa nemunhu wani nechibereko chimwe chete havachaonani, vana vakabuda mudumbu wani havachaonani nekuda kwemunhu kwenyu varoora. Handichabvumidzi kunoona bhudhi vangu ini nekuda kwako muroora. Ndinotosevesa ngasvika kumba kwabhudhi vangu, hautodi kana undiona handibvumidzi kubata firiji yabhudhi vangu, because ndinenge ndichitofunga ndose ndapedza firiji yese. Hazvisiri zvovaroora. Accommodate vana tete venyava. 2-3 days vanouya vachidarika, havauyi kuzogara nekusingaperi. Vafadze 3 days vanodarika vachienda. Handiti I hope hatisi kurwaka, tiri kungoonesa nhasi kana ndimuve nezva rakanaka.